Chero zvara ndakazoya vazvari mweni hondo zvone mudumbu ndokwasa kupinda mungoma ino. Saka ndakashingirira kuti vatende vangu ka vasaenda ku bush toilet. Vaende mu toilet. Muone. Eh. Saka ndozvitenda zvisikaiti Shemarians. Right. Kitchen yedu. Kitchen yakapera kuvakwa. Kitchen yapa level re roofing. Do level ratave naro iri. Saka ndakumbotenda. Ngatimbouchidzira. Vatricha navari kumanya nebasa vasikana. Isu tisingangodzora sure kana kuti wo majecha. Taita tamudzira kuti majecha acho kwari kunza ari kuwanikwa ikwasa kuti vange vachiita zvekuplaster ndokure. Saka tamboonana nakanzera nhasi kuti tikwanise kusolvawo dambudzo irori rejecha rekuplaster nekusa mafloors. Saka meeting acho tamaita totenda kuti zvichagadzisika mangwana. Asi kitchen ndiyo yamuri kuona ndizvi. Ndambotaura navachichena because zvinhu zvakawanda zvavakaita zuro nanhasi zvasakwasa kudokumenta. Tochipinda muno vachichena. Chena vari pano sisa. Kitchen yedu tikona kuti yaita sekuti palevhulika paground apa. Paground pedu. Palevhulika ndisutonzi chiyo iyi yamakaita iyi. Uyi tingangoiti grouting kana kuti tongoti grouting yatakaita iyi. Left. Don't you want to put it? I guess my window frame, my castle is. Window frame. That's what I'm window frame. It's words and it's fine. So I pan up and don't hang around. Start tumbling out. Twitter say, says, oh, we have a deuce. Right. Twitter say, says, oh, zvinhu zvedu zvisina nyatso kuungana zvakanaka kunyanya pajecha. Saka izvozvi izvi tava apapa. Saka apa tava chinhu ichi vamwe vanogona kuziva kuti chii vamwe vanosogona kusaziva kuti chii vachiri chena tisanangurirei kuti chamagadzira ichinonzi chii. Ichi chatagadzira ichi chinonzi chikuva. Chikuva chokuisira mandiro nemabhodho
apa ndipo kuisira migomo yemvura mabhaketi aya neipo papa panopinda futi mabhaketi apa handizivo vana mama vari kuno kuti ichi vanochiti chii kana tiri kuno imoti tichi chii study stoop stoop jayo eh wo stoop jemuki ti ehe eh kune stoop yekunze kugara ende mukiti oh saka apa padzaya teda kuti vaite teda kuti maybe amire kusaka pacha muchatanga kuplasa ndepapi pachasara pakusa ekudzura kuti aise chikuwa ndepapi upachasara pakudzura kutangira pamunoona apa apa pamakabata apa apa panofana kunangana ichi eh sazvo panofana kunangana kudai eh kunangana icho chovo futi kunangana futi sakwese kuti kuplasta kuplasta kuti kuplasta apa zvino manje vanozogona kudzura here Vanosi davirira veka goko. Eh, ani munogora kudzura here? Kudzura. Kudzura kusa sheriff. Kuseta kubhama moseta. Kubhama ndoseta kudai. Eh. Kubhama kuti kuseta. Eh. Aposha ndo kai kubhama apa kudai kusvika apa. Kubhama. Ani ngazvikwanisi. Vachichira mugoni kubhama kwaje here? Kubama kubama fa ndizi mama munotibatsira kudzudzura kudzudzura mai unodzudzura ini ndambovunza zvoide aisi sherefu yekusandiruri kudaiswa apa ndipo ndiyo avangaigona aigoni vachichira muguru kwagadzire taifunga dzinorohwa pachindevele kanai mama munozviona eh unoigona kuite vazviiti Kuno kuvanozviita. Wavanozviita. Vadakaona kwa maishitumba. Oh. Kwa maishitumba yanga iriko. Eh. Eh, vakadzudzura kudai. Eh. Vochikwira kwira kwira. Izvozvo. Vochisa pota vechisa cobra vechipukuta. Kuitira kuti ihwinye. Alright. Vechisa cobra vopukuta pukuta kudai. Imimi vachichetwa. Eh. Yamaka yekumba kumuna mama wako ndimakaita. Kuno tinovaka asi kuno kukuru kunetsa material. Eh pane potengwa ma ring force aya masimbi aya inofanana nei. Eh dzikatengwa dziri 2. Vanowana masherefu avo anoti 1 2 3 4. Siti 2 izodzo. Eh pa waya mbiri. Ring force 1 ndamadi. Ring force 1 tongoiti nota $4. Saka ndokwasa unka kutenga ring force yacho. Kana zvichibvira munokwanisa kutenga. Ai sazvidi zvitina kaizvi. Apa anozongova kwane zvitina sezvakaita kupanana ne kuti 1 2 3 4 5 courses totoisa sherefu imwe touya futi pana zvitina zvakangomira kudai ufo zvitina zvese zvakangomira saka maitirei kuvaka satisikugosa satisikuti kuzoti havazotambura oh eh vaitirei kuvavakira haine yodikano wa marine force marine force acho I think so kwa sama 30% ish madzoka zvekuti 30% eh 30% inoforoma matsilapo aya anenge aya 30% ndo iye black zve jecha jairo jecha Zere white. White. Eh, ese malendeni. Ah, tinovaka. Zvotsa zvitori nana kwa pano kuti vasara vachire fyacho. Nemasiya basa rina kupira. Hataingoti kudavo vanoziva vodzinosiva. Kuvagadzidza kuti timusiye vayaso ngopedza basa rese. Kana vasara vachipwanya vopwanya hozvo. Vakupedza basa rese kuita kuti vazoonawo kungoturika pane kuti vaise ndiro pasi amu. Sezvavaita kare ha zvizo. Bi amchaneta apa panogarei ababa. Kuno gara mapoto. Nemachi. No, nemabhaketa kuno gara mabhaketa. Ma ababa pama zvibodo zvenyu zvikari zviya nditi. I think vakuita a level iripo. Izvaite kuti hamuzodadamiriwo. Eh, pakutora. Ndane zvaitwa. Nezvaezwa. Ndoti ndandisi ndotenda zvakadini. Mwari wanigonera. Ndane ndakumba. Ah, manga mwari wanigonera. Ah, chichamushango chakandiswa. Mvura yese yainaya ndaitemba muzakazi wangu. Kana sipi muzakazi wangu. Chimbotenda ichikuva ichi chiko zvino ichi. Azitenda ichi. Ndine chikuva ichi. Ndai ndino vakustenda. Chikuva ichi. Ai na chera chera kwa ndendo vakote kufara navo maninja. Chere. Vakufara maninja.
Saka, roofing, yeah, do you have to touch Satan at your window? My glass. So, more than much.
Roofing yedu yakatoitwa roofing yedu yakatodi yakatoitwa and at least ko nezvira kumvureka naye vanhu vari pabasa vanongoita sei vanongouya tichiri ipapo munomu matiri munomu handichimba menyu ndakaona kuti vata muno asi pasati pane denga pasati pane denga makachaka kuvata muno manditi Sadvane denga. Sinti uze maka wasem so makatanga kwata bos makatanga kwata pasat pane denga japanam kwasim kungu wata mu. Nakatanga kwata isati yandu yandu denga yakaita udai. Ndakamka maskati. Kaeja. Izezi pano denga udai. Ndazeta koeja. Bili donka so sikan sad nisandadi ni. Sanda chirambura. Ndoto muka koto kwase patoto dakute ejama ningi. Nukuto nukuto nukunakiru kukuto chakato mato oma zengi mpura aisato nai mpura iso chawele nyasha mpura nyasha chawele ndiro ndiro tenda tata kukukuku wata baba saripano ma zengi tato pila chato vata chapano ma zengi kata kamkane dina Nyamuse takada kuchera mvura takata hakuna kuita takapira zvokupetukira zvomugombeza ndirova kutenda kudzokera mugombeza opedzana kidza zvei opedzanaka patinadza tadza pasi muchiri mujenja mavari kufarira umu amudani mane semende machira avo ndo haakuisa pakona bata taura kuti tinoda kuti zvike zvichiswa pa one place handitya toilets Toilet, you could know what I can decide in Opanange in a toilet in the Arabic. Takasamukona is with Swiss toilet, Pacati, was Pacati, Takato, once up and open it, up and open it. Saga, where is it? Oh, Mam Netron, board and got a single item. Come on, how you? I'm going to go to the house. Auya kanga njiro taka sumpa Maria kanga tachi di mpadro wakoni do madini ma chaglando e chovani. Amen. Azu kada kustango kanga do to understand us that ungo kusiao bana no uya wabando ba tuno farida kuti bana kwa chilaza chido chao chai cho muka wana wakadere umbi amchani taka do bana no kudai. Amen. Munoti ndinosiya mushando uya pano nyangu akatuye mvolontie vamwe vanhu vanongo tichautwa pamadrink kuseri kuti hamufofima kazvisiva vanhu vamufana kugara muchivatenda hazvina basa kuti kusure vakambodi asi izvozvizvi vatende vanhu vavo nekuti vanhu vazhinji vaifanira kunge vachikubatsirai pano hatina kuvaona Amen. Vamwe tozokotonzwa kuti munhu achifamba kuyama yake yama yake kuti oho hatina mbatamuona pano asi vanhu vavo vasiri pangove pedo nemi ndovamuri kuona pano mazuva ese Vanhu vacho ivavo vese tine zvatakavapawo kusera ndika ehe takataka kubatsirai isu semashemarians ehe mwaikona kuzoita chigodo chekuti nhasi onina kuzogara papa pangu kudai nene musazorasha vanhu vakakubatsirai pano handiti mukangodero matoshata mukangodaro mwari unokura neshamo zvivaka Saka vachiri chena taurai tinzwe. Uraita, indozwawo kufarawo kutiona gomba redu richinge rapera sezvizvi. Asi kuti pafungwa yangu dai zvinhu zvanga zvakandimirira zvakanaka. Zvinotangozoita challenge ye river send kweinobva vaicho chinhambu. Saka toona mangwana kuti sekufamba kwatamboita paya tikaiwana. Tinotarisira kukisa silabhu yedu. Nokutosumudza toilet yacho. Ehe. Samukapedza kusumudza toilet mosumudza chibathi padivi. Kasumudza toilet nebathi yacho padivi. Handizivi kuti zvitina zvazvonzi zvinomira sei. Ah, zvinogadzirisika. Zvinogadzirisika ka. Zvinogadzisa to believe zvogadzira zvati sezvo taita meeting dayo nasi zvogadzirisika. Asi ndikufara kuti at least gomba because muchiri kuzapa paneti zvinovanje mvura yekana yapasati pavakirirwa chigomba chizofamba sei. Ehe, ndizvo zvino. Chii zvinogona affect yakaita zvaffect. Ah, pana chinokanganisika. Kana zvatodai zvabhuka. Ah, zvatodai zvabhuka. Hazvichawiri mukati kudai. Ah, pana chichawiri apa.
Saka ndo toilet jenya change chiswa pipe ya white ya mamchuko na uzodishi. Ndo pa inopinda pano. Amen. Wana o mkote mekupinda mekukesila pa divi. Avandi my guru wangu saka takada mbochera vamwe vakambotiza tiza ndakasara ndiri simbi ndakamira ndiri one ndakatirega ndichere gomba ra vatete vangu chero zvara ndakazoyawa zvari mweni hondo zvaone mudumbu nokwasa kupinda mumugomba rino saka ndakashingirira kuti vatete vangu ka vasaenda ku bush toilet vaende mu toilet saka ndozvitenda zvisikaiti mashamarienzi kutenda uma shamarenzi nevamwe vese andobata nawo vari panapa kuti zvatirikuita izvi atikuita basa rakanaka dei zvairamba zvakadaro kusvika nariini zvisaperera muno muvillage yedu ndinotofarira kuti ndikatonzwa kuti mashamarenzi akagavhiri kana tikupi kune rimwe village zvino zvinondifadzawo ndikati ndatenda yesaya